nevakuru anatezvara baba vari kuuya papi semunhu mukuru vakatanga vanhu kusimudzana kuti babava vaone pekugara. Chinoda mweya nokuti kwatiri kuenda msukuru. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Meya mutsonya unoti kudiko. Leviticus. Kwakatangani kopa kunaka. Ivi. Kukateverani kopa Daniel. Simon Peter. Kukasoteverani koshakare. Nicodemus. Akapedzesera padenga tsveni. Mother Mary. Piorota. Romancy paini fata pitani bro. Afada tusipekeshera mturaima. Jumanja vakachiwa vakabidika. Sipiniti horomite. Kia. When you're rushing with people. Kia. Walk out. Sipiniti. Horomite. Daniel rushing. Okay. Po. Rigidi. Vo. Baba wasika. Yes. Baba awa ndiani kumushakavu. Mukoma. Asi ari mukoma mukuru. Okay. Ende akafa uyu. Ari mugrupu uyu yana baba. Asi uyu mukuru. Okay. Kune vakafa vese ndiye asara pachigaro. Kana nyaya dzichitaurwa dare hombe. Inoturiro kahani. Ndo baba. Papa. Vapiwa chichimo chokugara. Ende ndo vakabva kumberi kwevanhu vese. Zvadaro. Havana kuita maminetsi anodarika 10. Baba vakangoni kwadona pakagare papo. Rikiti pfu. Pasi. Munhu akutogwina. Munhu akutorutsa. Akurutsa ropa. Munhu akuda ropa mumuno. Munhu akuda murupo munzeve. Paitwa nyara dzeyo. So, pamunhu akakonzeresa kuti kuitwa nyaradzo. Kwakafamba murume nemwana naamai. Vana ava nemukadzi vakaramba kuti vaite nyaradzo. Mushure mezvavakanga vaudzwa. Vakati imi kana matiudza kuti ndo zvakaitika. Baba vanouya panyaradzo. Vanotikuvadza isu hatina chatiri nazvo. Tiri nemaziso esadza. Ikuona zviri kuitika. Zvinozoya mumhepo atore. Tiri kukumbira tiite nyaradzi imi muripo. So vanhu vaiona munhu ane zvaakapfeka kuti uyu asi ukama haana zvaari kutaura akangogara pake. Nguva yakadonha baba. Ndo nguva yakapedzesera kuonekwa munhu ipanyaradzo. Akabva-disappear. But hapana munhu akaziva kuti adisappear nguva iyi. Murume uyu paakadonha vanhu vakawanda vakatanga kuchedza kure. Hapana akaenda paari. Apedza maminutes akamuka ega. Futi. Ega nofamba ega. But vanhu vaisvika kumbata. Amuka ega. Anotaura kuti hama dzangu muripo here. Ndibatei mundigarise pakanaka. Handichaona. Ropa raibuda mumhuno, buda munzeve nezvairutsa zviripo. Neimwe nzira ndingati akatozvimesa kuzvikanganisa nezvaitika ipapo. Anoti chii chaitika ari kuti ndapedzesera kuona nhengi ndiye andirova. Waari kutaura kuti amurova ndiye mufi. Ndiye andirova. Saka handizivi. Nyaradzo Zimbabwe murume achibva atorwa akaiswa pasaiti. Nyaradzo ichibva yapedzeswa. Nyaradzo ichibva yapedzeswa kudaro. Murume akaendeswa kumba kwake. Aendeswa kumba kwake zvikanzi munoda kuendeswa kuchipatara. Handizivi mhuri yeZimbabwe type dzevanhu vakadai vakanzi kuchipatara vanoramba vanenge vachiziva tunhu twavo. Havadi kuenda kuchipatara. Ndokuendeswa kumba. Aendeswa kumba ndokwandakatumirwa shoko rekunzi ndishedzereiwo bhosho. Ndine zvandoda kutaura. Vana vakati zvinhu zvamunoda kushedzera bhosho zvamusingagoni kuudza isiso vana nevazukuru vari pano zvinhu zvakaita sei. Zvikanzi kana muchida kuzvinzwa mushedzei auye. Akauya muchazvinzwa. Bhosho aitaurwa uyu kuti shedzai bhosho ndoupi? Ndine Baba Isabel. Wepa National FM. Saka maisikana na babava. Toterera chimuti ava. Vaitoterera chimuti. Zimbabwe kuno uku takaenda nezuro. Mondoro. Okay. Taenda kuMondoro. Tasvika kuMondoro. Ndine vandakaenda nawo. Muri yeZimbabwe vandakaenda nawo vamwe vakazokwirira mota kunze kwegeti. Vakubva pamba apa. Ende ndakubuda pamba apa ndakamirirwa nevanhu vakaziva kuti ndasvika apa. Vakandibvunza shoko rokuti Mondoro bhosho wapinda pamba apa? Wapinda sei? Chii chakaitika? Ndasvika paya. Baba vakatanga kupupura. Panga paine muroora. Neumwe 1 mwana asiri murume womukadzi anga ari pamuroora uyu.
zvikanzi Bhozho ndiri kupupura sokuti unotaura nevanhu vakawanda. Ngatidzidzisane kuti munhu hakuna munhu wemunhu, munhu ndewamwari. Musaita tsika yekuurayana nokuti Mwari ndiye akasika vanhu. Muri kunzwa mashoko akabwera pamuromo vanhu vachibudikidza nemashoko ekutaura kuti nhasi handisi kuona pandigere pano, asi ndini ndakatanga kuuraya. Ndiri panyaradzo yemunhu wandakauraya, ndo pandabatira zvandiri izvi zvekusaona. Saka ndedzidzisirewo vanhu uri pamhepo kuti kuuraya vanhu hakuna kunaka. Hauzivi zvinoitika pauri mangwana. Izvezvi ndiri kudemba kuti dai ndaona chinondiuraya ndibve ndangofa, nditevere wandakauraya. Makauraya ani nhai bamukuru? Akatotaura nyaya yekuti ndiri panyaradzo yewandakauraya munin'ina wangu, ndo pandakatangira urwere uhu, ndisingazive zvinoitika mangwana. Bhozho ndaifungidzira kuti ndiri murume akasimba, nokuti inini ndinotaura nemhuka, kuchinjana mashoko nemhuka, kusanganisira mhuka dzandogara dzandinadzo panapa dzisingazivikani nemwana wangu ari pano nemuroora wangu ari pano. Mhuka dzinosanganisira dzipi? Anotaura dzinosanganisira dzipi? Imi hamuna kubvunza. Unoda here kuona mhuka? Ndokati kwete. Makarambirei? Papa Baba Isabel, papa muri mutoreyo nawo akaita sei? aiwa aye muzukuru auchatine muzukuru. Ndinokudai baba. Saka Makadii kutaura kuti mhuka dzamuinadzo baba dzinosanganisira dzipi ngadzibude ndipo taurawo nadzo? ndanga ndakufunga kuti ini handisinotaura, ndandakufunga kuti ndikaramba ndichitaura ndo panonzi mira noti ndichapikisa kana kuti zvinonesa kuziva kuti mhuka inotaura nemunhu. Saka vachitaura kudaro, shoko randakaona rakasimba raida kuti mhuka dzitaurike, muroora aitonditsvenya kuti itai kuti mhuka dziri sei maona ka dziuye. But baba pati ndiri mudiki. Dai maimbotsvaga song yamuti ndiri mudiki handina unaro nemi. Hatimazo